So zvakazoitika ndezvekuti kuma7 tichigeza mabhazi vokauya vakomana kutengesa hove. Pandatongoti kuna vakomana vamwe amana imi sara muchita zvamuri kuita ndatenga hove panapa regai ndendese hove kumba. Ndokutora hove dzedze ndokuenda nadzo kumba. Ndokupinda mumba ndokuona mukadzi amumba. Taenda unotandara. Ndangoti apa mwaenda unonichita se unotandara. Ndatotora foni yangu ndatotanga kutamba nefoni. So ndakaita dzinenge 30 minutes. Toenda kupi? Ndipo ndakabuda panze kuti pamwe ari kugeza. Ndokuenda kubhathi. Ndakaona mune mvura netawero nedombo. Zviratidza kuti munhu adaita se ada kugeza. Ndibva ndadzoka mumba ndakati saka vari padhuze. Ndobva ndagara ndakutotamba game ndichiti munhu ari kuuya because ndaida kuti hove dzitumburu ndizoenda nadzo firiji. Ndagara paipai ndakagara kwenguva about an hour ndakagara ndichingoti munhu anouya. Ndobva ndabva imomo ndazongoti rega ndichicheka pamwe vadzoka vaakuita se vaakugeza ndokunopinda memudhoko namunhu. Saka pfungwa dzakangondibata ndakangoti rega ndichingotarisa mamwe mabhathi because pane bhathi ratisingashandisi kwesa 2 matoilet ndoatinoshandisa. So ndokupinda mutoilet kutanga ndokubuda ndokuna munhu. Rechi2 ndomamune bucket nesipo. Rechi3 ndoma akanga ari akawaridza Zambia asina kupfeka ari pafoni. Ndibva ndati kwewe ndepi kweuri kuita? Ndobva avhunduka paipai. Chirudziko chekuti unouya munomu. Zvanzi ndangopinda mai manje ndichangopinda ndati iwe unoti wapinda mai manje ndandiri mumba munguva dzese. Iwe uti wapinda mai manje wabva kupi alright? Zvanzi ndichangobva mumba. Iwe mbomira kudaro iwe. Ndibva ndatobva meme ndati asi medzo yakaita seiko medzi. Ndibva ndatobuda ndibva ndanotora hove dzi ndatoona kuti hadzichambogadzirike hove dzi. Ndobva ndatonodzokera nadzo kwandandadzitenga kwedu. Vandatosvika ndakati ndichidzorera vakomana vaye ndozvaitika. Saka ndakabva ndatongoti imedzo inowanzouya pandeichiti ndiri kuita mari. Vandatanga kukondinya kugeza mabhazi. Vandazoona papinda kozvikanzi iwe mukadzi wako kunoka ari kunzi adona. Adona chirudzi. Zvikanzi adona. Ndokuenda kumba zveshuwa ndokuona zveshuwa munhu ari kuita sei akadona zveshuwa. Ndobva ndafonera mota kuti amana vaimutakurisi mukadzi wangu. Mota bva yawebva atakuru ataenda kuchipatara vatestwa matesti ese vaona ari normal. Zvikanzi neshamwari yangu ndambitamisirana nguva kuya kuno kuchipatara. Zvikanzi aiwa zvikanzi nevamwe gulezi ndachida kutoenda kumba ndichaende because ndogona kuzoshedzwa papo. Ndobva wagara. Zvikanzi achitora ichi tsono yemararia timutesti. Ndokutorwa tsono iya ndokubva abayiwa ndobva avhunduka. Apo vanhu vaiti munhu akafenda. Zvikanzi kuenda muchida kutitambisira nguva munobva kudzimba dzenyu muchiuya kunoku muchida kutitambisira nguva. Saipapo ndobva ndakabva ndati asi Mwari go here inenge ichitika. Ndobva ndabuda panze ndanogara panze. Musikana wandaitsiura madhamu wangu kuti musaende kunotamba naye ndiye akauya akati maiguru atoti ngatichidzokera henyu kumba. Ndabho ndokudzokera kumba. Inini ndakabatikana zvakanyanyisa zvekuti ndakati kumunhu anenge asina kupfeka tisapfeka chako chako. Zambia rakawaridzwa matisingashandisi rakawaridzwa Zambia ari pafoni. Ndobva ndakudzokera kumba ndati manje kumba kwacho kunogarika sei? Problem after problem, problem after problem. Andatoti manje tete havasi kubatika. Ndaifanira kuenda kwatete ndakati nhasi handiende kumba. Ndorara kubhazi. Ndarara kubhazi. Makuseni vandifonera zvikanzi umboziva here kuti handiri kutorwara. Vandatoti aiwa izvozvo izvo nangu handizvikwanisi because kurwara kwacho kwokuti munhu anongorwara ndisiri kuzviziva chirudzii. Zvikanzi ndibva ndazotuma mwana wangu kuti iwe enda kunoona mai vako mwana wamukoma wangu ini enda unoona mai vako vari kuti hanzi havana chauri kukwanisa kuita enda iwe unowaona. Ndibva aendesa chikafu atonzi aiwa iwe wangouya hakuna chida baba wako. Mwana atoti inini mwoyo wangu handisi kukwanisa kuita kuenda ikoko. CAG ichiuya ya11 ndobva vanopinda mubhazi vachibva vaenda vachiuya kuda kwavo. Saka chatinoda kuedza kuti tingouya papoint nekukasika. Uyu mukadzi wako kana kuti asisiri mukadzi wako ari kuti uchiri kuda nezvake? Inini ari mukadzi wangu but ndachida kuti ndizivewo kuti ichi chii chaitika ichi kuti mushonga here. Izvozvo unomhangana kuti uya undiudze kuti paya pangosina kupfeka uri pafoni ungu uchiitei utsvaga ng'anga dzinozokubatsira.
but iye saka akadaro ari kuti ufuti chipo nezvake. Inini ndendakunzwa kwaari because inini unoona kunotopika Jerry naye kachiramba uchimwana ari pazambia. Jerry ndokuna kutipika. Saka unoti chini munhu ari kuda kukuisa mujeri? Iye ndiye anodecide. Uchiri kumudere mudzimai wako kuti right. Regai tione zvakaitika rini zvinhu zvamukutaura izvi? Zvakaitika December. Kumashure uku zvakabva rini zvichingonetsa? Kumashure uku zvakamboitika. Kutaura izvi iri mwedzi wemunotiwa apa nepapa pamuda? November. Kubva December kusvika kubva November kusvika December. Penge pane kusanganawo here kuti murume nomukadzi mukusangana mubedroom? Zvakasununguka zvine mufaro zvichitofara, hapana dambudziko papa sitonga soko roti dambudziko rakazongoya pawakatanga kumuona ari pafoni asina kupfeka zvokuti foni haibvumirwe kana kutoti unyore meseji usina kupfeka. Zvazvinoita ndezvekuti kwanga ari kwacho kunonetsa kuti chii chakadaro chokuti rumu yaari hatiishandise. Toda kungotsvaga zvokuti iwewe maybe tisanyanya kuti kuzviremedza. Dai ungori usiku taita ari kuroya usiku, ungori usiku usiku but muroya angatambe nefoni hatingasvike papa nditi toda kungodziwe tiumbe iwewe nokuti iwe ndiwo mudzimukadzi nditi but tingamuisa here pokuti anga ari pauroyi? zviuroya hapana, tobvisa so toti sisu paboyfriend hapana kabhozi penge pasina munhu wakawana ke. Ini handina munhu wandakawana, asi nyaya itika ndekuti kumashure uku kwaitaurika munhu aiva ari wekubhasi kuti ndakangonzi ndaenda kuHarare ndichinoodha zvezvi munhu iye anonzi anouya kumba anobva touya nebhazi racho iro musi iwoyo asi bhazi iri ari wewe uripo? Zvaitika ndezvekuti kapande ndiripo munhu anongotya kuti hatouya chero achiuya zvake pakaranda asi haazouya kumba kwako asi kana usipo iwewe chichi but izvozvo sei usina kuzvimangana? Munoona zvazvinoita mukugarisana. Alright, zvisinei nhasi unoyu ndiye azouya, hausi kumusanga, hausi kumuitira zvaari kuda, kurara hausi kurara kumba ka nokuti pawaive kuma11 ka hawaizorara naye, ndio chokwadi. Saka kureva kuti izvozvo ndobva zvazomusuma kuti kwenini ndakugara hazvibikirwe sadza kai ndigaenda nobvunza kuti uchiri kuti kudiko nezva tisatadzoka kwaari iwewe ndiwo wabvunziwa mubvunzo iwoyo. Ini nyaya zvainoita ndodzosera kwaari because iye ndiye auya nenyaya. Kwatezana nokuziva? Handikuziva. Automboziva? Hasina 3 months. Automboziva futi? Handitowaziva. kana ukasvika 3 months zvakasati kuti 3 months ini mwawaziva ati unofana kugara mune munhu. Right. Saka mukadzi wako uri kumuda? Pamukadzi apa ini handichakwanisi. Saka mukadzi hauchada chii chingatidza kuti mukadzi hauchada? Chinoratidza inini handina kuuya ndichasangana neishu because ishu yanga yakauya yazopinda nhasi ndazoionawo nhasi kunoko. Ishu yanga yakauya kuti ndakamhangarirwa kunzi atezvara kuda pfuma. Saka ndo yatozonyoreswa nhasi. Aiwa ndarisaina manje patatouya masikati anaya. Asi une rimwe zvokuratidza? Kuratiri wati mukadzi iwewe auchada? Inini mukadzi iwewe chinotizisa kuti mukadzi auchada chii? Une gukuru here? Gukuru handina. Saka next court oya gukuru oya kumuramba mukadzi. Next court senator oya gukuru oya kumuramba Mukadzi anaro kuramba. next court moya kukupurana kodi munhu usunungurwa uyu orora uyu ororwa asi izvo zvazvitarise kuti atezvara kuda pfuma yavo ndopainenge yatova hoti
Yo. Right. Oh ya, apa ini? Kani zvatsanangudzwa Utatsanangura. kani zvatsanangudzwa Hapana chochote atanga kuramba